wayo changa abantu ndiramwe nemurora vamwe vakauya vachitaura nyaya yavo chitaura nezvenyaya kuti murora akavabharira munhu ndokubva murora asunga dhoo nemwana ndokubva atora chitsika chemoto kuda kupisa imba kuti iite sei ndokubva zvakaitwa nyaya ndikati iyi nyaya iyi hazisiri dzangu ndozvachangamira ndesainyaya inoshangamira ndakazoti vaitesa munhu saka maagara vapikisei moto dzavo Tangai kutaura nyaya yesu. Gare pasi. Kutaura makagara. Asi muchinga kuti daidzise kuti anhu ese azwe. Zvakaitika ndezvekuti inini ndinogara nemwana mukomana wendaigara naye. Mukomana uno wakawirwa ngaasikana airi. Wakati umweni wotanga kuuya, umweni wozoteera kouya. Auya kudaro zvakadaidza baba ake. Mwana uno wakafirwa ndimai yake. Muri vana asikana iri kutizirwa. Kutizirwa. Maigara nemwana uno. Ndaigara naye mwana uno kundamba achikusiiwa ndimai yake ari mudoko. Ndikamukura naye. Muzukuru. Muzukuru eya, mwana wamukorora. ngati mwana teta kuti mwana muzukuru mwana wamukorora anonzani Raymond wani Masipo. Awirwa ngakadaidza baba acho kuti uya mwana wako waunza akadzi airi apa nochuya tizvione. Akauya baba acho auya takaaturira kuti aro rako wobvunze mwana wake akati eya ngangu kati zvakanaka chendiriita ngechekuchiti ndi baba acho chendiriita ngechekuchiti ndinotore muroora mukuru ndichienda naye uyu mudoko ndinombosiye panani pana mbuya wakatanga kuuya ngewenomboenda naye akaya eya zvakanaka ndo pakazopingure muroora kuti hazviiti kuti adini mutore mukuru munotore mudoko mwoenda naye mukuru unosara pano yati aiwa hazviiti wakatanga kuuya ngeunotanga kudini kwenda uyu wozoteera oha zuva rimweni uyu atange kosvika ndio pakaambe nharo ipopo paite waidauteera wenda muzukuru aida uyu muzukuru wenyu aida wenda muzukuru mukomana waide kuenda nababa kuenda kuti baba acho ane musha wawo pachikupa baba emwana baba emwana baba emukomana uzvo ari pachikupa saka mwama uda uchiti muroora achienda kumba kwaSezara kuna baba ake achienda naSezara ake uchibve pangu manje muroora akati hazviiti muroora mukuru ngaasare pano torai mudoko aende baba acho akati hazviiti ba mudoko unondombosara pano ndotore mukuru wakatange kuuya echienda naye hai eya ndio pakaambe noisi kuchizoreketa
akati unosara. Ndikati inini haasari pano ngokuti zuro manheru pakazouya anhu akachaye foni kuise kuna baba emukadzi uno kuti uyai uno kwaane mukadzi umweni. Foni yamwainga muchitaura yatorwa kuhine mukadzi umweni. Ana baba acho akauya madekoni ndoona ati mhatso tauya tafonerwa kuti uyai, foni yatorwa. Akazouya ana baba acho tende mhatso mutaura tizwe foni yakatorwa yakati ndinadi muroro uya. Ana baba aya akati isi atireketi zvemukadzi umweni tinorekete zvefoni zvemukadzi umweni munhu echide kunotora unotora akadzi akatowanda aanoda. Atireketi izvozvo totipai mari totouye kupetuke kwende kumba kwedu kwauchienda. Ndo pakachizouya henyaya iyi yekuti yo haendi. Ndikati hazviiti, akadaro unoripa kunditorera anhu kuunza panapa ndisikazvizivi kuhamba ngeseri kwemusana. Muroora wakapengwe kuti mwatoti kuripa chemwakaita chiyahe kundiripisa ngembudzi dzemwakandiripira kunditorere mbudzi dzangu ngezvemwakude kuitahe kuripisa uyu kuti ayonini ampe maredzo. Ndiwo kwamwe kuyonini ino mbudzi yangu yemwakatora yoyoyo achiperiba munoda kudzika ndiyo. Ndikati nambesa inini inotambudzika ndichirwara ndiwo unondirwarisa so ngendaa yembudzi. Ndakakutaura kuti waone kuti hai hazvisi kuita mambo akatonge kundipe mbudzi hazvisi kuita. Iwewe dini endawo Mangara ndinopatana mambo umweni wako endawo dini endawo Mangara itongwe tione kuti chaundaitorere mbudzi ndicho chiini chendakatoreswe mbudzi ndichocho. Ndiyo nyaya yacho leyo. Yo yaita se mambo yabo zazaita se Oche ini ndapotere mumhatso ndakaende koti tende kugara mumhatso kuchibve pabanzi pairekezwa panapa. Iye wakateera murooro wakade kumboti kwetsu budhoo kuripetsura harisi kuita kwakutore simbi kwakusunga padhoo paya. Murooro wangu uri panonuwo eya iye nawo tauraina muchivati mukati iuyu iyena ndende wasunga dhoo riyana akati ndinotaura ngechekuti mwanditi inini ndiri muroi inini ndiri muroi wofuti ino tiri aroi tese tode kuti tifire munhu. Mwakamutowo muroi? Mwakamutowo uri muroi? Ndakati ndiwo unondirowa makumbo angu nemusoro. Iyo vati munoroya wofuti? Akati nemuwo ine taita aroya iri ine tiri aroya iri tinofire mhatso muno tese apana kusara uroi hwedu. Tinofira tese mumhatso muno chitsa chake ngo twi pasumo paya pasumba twi kupisa mhatsoyo ndirimo iyo umonaye wakamira padhoo pacho popa aipisani mumhatsomo wakapinda mumba kwakuvhara kwausunga dhoo kwaudzitora chitsa pamoto kwakuisa muimba itsve mufe mwese. Panoite mabhokisi mairi pano namasi pano kuti paita mairi ndiyo vazvadi inenge inonakidza yeafrikeni muvhiye akari pakadzi ngaakadzima moto wakabata ngari pakadzi ngaakadzima. Handisi kuzonakisa kuti ndi baba acho mukororo wacho handisi kuzomuziye kuti ndiye zvazoita sei makazodii zvadzimwa moto ndo harivhurikika nekunzi makazodii wakazovhurwa musika ndo waiyoyo nga wakavhura wekuda waitaitiwo muroora ngo unoenda nababa ndiye wakasunhure simbi dziya ari kunze ari kubanzi ndokumuda kwamwakaiti muri mukati amuzurowana here hapana wakachaya munhu hapana wakataura nomunhu hapana mwamwandomirire kwendodenga hapana akanga akalopete apa azoinotidini apa paredio apa pano vakadi hapana haipikicha une mafoni kudziona zviri kuitika zvacho bva mwabuda wakatande kubuda wobuda woenda ina tasiteera ndobuda nanewo imba yakangotsvana nhasi
yakadzimwa vakatsva vakagadziriswa apazi mvura kandosonaye kuti pasachaoneke kurutsva rwacho mvura yakazonaya. saka imimi muri kuti kudii? Ina handina chendaide kureketa inini. Chendaidoda ndechekuti muroora wangu aende. Wakatoenda muroora unasezara. Akatopera. Akatopera. Saka nyaya yenyu inini nhasi imimi ngeyekuti kudii? Inini nyaya yangu ngeyekuti hai muroora wakati kwai mbudzi yangu ndio chingeka achireketa hake. Inini handichamangari ngekuti ndakamangara ndikapedza ndikaripirwa ndikapedza iye unochitaurawo hake. Zvembudzi yake. Imimi nyaya dzakusho dzamuwanda. Imimi nyaya yembudzi haisiri nyaya. Imimi nyaya yetazwa isusu yamaurira muno. Tichitarisa titori kuchirungu mune nyaya yeAston. Pane ma-allegations eAston. Ndo Aston kupisa kuvhara. Macharges ake anotowanda. Pane kidnapping. Ukabata munhu ukamuisa panzvimbo paasikafanira kunge ari asikubada asi ngekuda kwako ikidnapping. 2 obva atora moto kupisa imba. Pane attempted murder. Pane nyaya nazo. Kidnapping, Aston, attempted murder. Because kana wakukiya door from inside woisa moto. Pane attempted murder futi iye wacho une suicide futi. Une suicide, attempted murder, Aston, kidnapping. Ndidzo nyaya dzetiri kuona dziripo dzinoenderana nestatement yavani yamatipa. Saka tiri kuona kuti nyaya idzodzo dzese madzitsveta muri kudaya mbudzi. Handichazivi kuti yembudzi handimangari ndakakutomangara zvikapera yendondoreketa ngeiyi yekuvharirwa mumhatso kwaupiswa kwauzodzimirwa neanhu ari panze. Dai pakashaya akadzima ari panze matoudenga mungadai mutori kudenga nana muri kuimba pane mhosva asoti yaida mamhai ozoya kuti panhingi suicide namhandi suicide apa pana attempted murder. Right. Tadaro zviya aya mamhakuru abatsirwa aya anova i-protection order yakuda mai aya yasanisa nemuroora wavo ndozoya kuva mbudzi dzaari kutaura ari kubvunze kuroora ndozoserera mbudzi yako samwedeya mene ndozvadai ndokuzopesa mbudzi dzikapotongwa asi nyaya dzavo aya kaipolisi ndobira uruba ndizo imwemwitaura pamusoro dare nyaya dzendaona apa amwene nemuroora aida kuzura yesari 2 vane waida kuraka ndakuchiopindemo echizura asi anhu ada kugadzirisa dare tiri muno ada kugadzirisa mukati nyaya yakadai inotogadzirisa iwa muroora naamwe nawo ukazwa zvinozi chinhu chawe mwana arambidzwi kuroora ngoti mwamuna unoroora akadzi yakawanda ngoti uyu akazoti mwana zvazvataura baba vachetsiku correct muroora mukuru ndiyo unotaka kubvapo oenda umweni uzoteerawo zvazvataura amweni zvakamamauri akandoita asi pacho zvakazoita muroora kuti tode kufa tese au muroora wakazopinze nyaya mbiri dzokuti mbudzi dzangu dziyadziya asi handizvoba nyaya yekuti mwana unoroora asi mukadzi mukuru unotanga kubuda mhatso uyu muroora nyaya yembudzi haana kuimangara isusu munomu hatidi kudhira nenyaya dzinomukira muno tinopedzisira pamuke imwe inomuka pamusoro penyu tinosvika china tozotosiyaya kuti todhila neipi. Isusu toda kudhila nenyaya inenge yamangara. Munhu anofila kuti une nyaya yake ofunga kuteka the law into his or her own hands
achimeka madecisions ekuti ndakutodai kutotonga ari kumba imhosva. Ukaona chinhu chisi kukuitira zvakanaka unouya kuti mangano. Ndakambokupa example yemudhara ndakaona zita rake wekuti ndakabirwa simende 2004 akauya akabhadhara $40 yekuklema $16. Haana kuda zvekutaura, akarespekta dare. Toda vanhu vanorespekta dare. Zvamaita mbuya mune nyaya yakaitika. Nyaya yakaitika kwemuri kuna vanhu vakawanda vari kuita nyaya dzakadaro dzichiperera kuti kudzimba ikoko dzisikauyi kumatani, asi dzitori nyaya dzitori chihombe dzinozoya futi kuzosumuka nepamberi. Haiperi panyaya yenyu iyi, patofa munhu izvozvi zvimwe mumanje kutoita kuti henyu muri munhu mukuru hamudo munoda mutohadhe mumbomuti haiwo murodo dombo kuvharirwa ndimbokuurayawo zvakambondiitira. Haiperiba, it's just a matter of time. Saka kahonyeko kako kanenge kachida kuti kamiswe. Mweya wasatani, mweya hatida vanhu vanoita pfungwa yekuzviuraya kana kuuraya kana kukidhinepa kana asoni kupisa imba. Ukaona munhu wakuita pfungwa idzodzo pane paine zvinei, iye zvitozoti pane zvinonetsa, asi ukaona pfungwa dzakusvika ipapo it means kuti pane zvisina kumira zvakadini zvakanaka. No, it's okay. Nyaya yenyu taizwa, asi tiri ipapo nyaya yenyu inini ine ka criminal element keinako. Ine ka criminal element keinako, ine kamapurisa nyaya yenyu. Makaenda ero mapurisa apeno dare pamusoro ichangamira. Toda kuti isusu tichiifambisa hatizodi kuzoitwa hold responsible over issues because unless kuti tiri kuirana kuti mapedzero etichaita ndo anobva iroti ipere nekusingaperi. Ikaregera kuzopera nyaya yatagarira munomu asi ichazobuda ende ichazozi takaigarira munomu. Inini ndozoziva kuti papa ine nyaya iyoyi mutemo wedu isusu Traditional Leaders Act nejudiciary taakushandidzana. Judiciary ikanga ine macases ari customary vanoseparata wodhira neyavo udzedu wotidzorera kuno. Isusu semaplies tiine macases ecriminal tinodhira neyedu. Une mhosva kunoku kudare redu uyu, mhosva yake yaatori nayo itoripo iyoyo yekutoti akatoita zvinhu zvisingaitwe tinotomubata nemhosva kuno, asi tiri ipapo tiri kuona paine criminal element. Pfungwa dzake idzodzo dzaakaita dzekuvhara dhoo kwakusunga kwakutora moto, that's criminal. Apeno toda kuti tiwirira. Ina handiti zvouzodaidzwa ndiri kuenda handiri kuzi munyaya iyi imwe chigodora ndo zvakamuendesa kumba atore nyaya yerepi kwakunanzvira. Apa ndinotaura kuti apa pane kidnapping iripo, assault iripo, attempted murder iripo, suicide iripo. All those are criminal cases. Inini manjira dziri pamusoro pedare rangu nyaya idzodzo. Kuti nditi ndoipedza iye isina kuendawo mapurisa, ikaregera kuzopera inondidzokerera. Ndoita kunga ndakainanzvira, hapana chinombonanzva baba. Otherwise mutemo unoda kuti uteke its own course because tinogona kunetsana nezvimwe zvinhu zvinozotinetsa pamberi. This case, in as much as customary ari answerable, inini ndinozotoitora yabva kumapurisa nyaya. What was your instruction here? Wakapanana vanhu vawana? How are you citing this matter? Alright, pamusoro inini ndinonga ndakavataurira vauya kuzomangara nyaya yavo
ndikati nyaya it's a dual case. It's both. It's a dual case, but isusu tine zvedu zviripo zvichaitwa naChangamire because makaita chiutsi, kuisa chiutsi paimba yakavakwa imhosva. Pane ma-allegations ekuripirana zvakaitwa mudare ramambo. Because iyo allegation yawo yakaraise pakuti uyu akanga achitaura nezvenyaya yemaprevious emimwe miripo yakaripirana. Haizomangarwa haina umangarwa. Ngatisadhira nemacases. Uyu kuti anga aine nyaya yake dai akatoya umangarwa uyuko wasina kusvitsana pawaka. Nyaya yekuti munhu anotora decision kungoti ndakutodai because uyu wandida. Tikagara munyika society yakadaro iyo hatidzadzima courtroom inei kuti watora chakati changu saka ndautokubvisa musoro iwo wadzoda ini ndautodai ndo basa rematare. Ane nyaya yake uyu hatisi kuiramba ende anogona kutoimhanhara nhasi. Hatidi kuipinza nyaya yembudzi iyoyo because haina umhanhara. Uyu wakafila kuti nyaya iyoyo tinoti necessary kuti imhanharwe ndoda kuteka action. Action yaakateka ndoyekutaura nezvekuti inini dare rangu ka action yake inini iri pamusoro pedare rangu. Dare rangu rinozogona kuzoita deliberate on that case yatobva kucriminal. Ndo basa rematare iroro rekuti tionesane kuti nyaya iyi yakamira sei. Ma-allegations arapa they are serious, very serious. Ngatisateka these things lightly. Imimi vanhu vacho vari muno mudare dzidzai nazvo izvozvo kuti zvimwe zvinhu kamusangoita jump for conclusions kana kungofunga kuti ndautongodai. Nyaya dzimwe dzacho hadzizogumiri pemune muchifunga kuti dzinodini dzinogumira. Nyaya yeuroi iripo dzese idzodzo dzinouya after criminal. Pane apa court iripo ine case iyi ava vaendesana aripota nyaya yavo ava kupurisi uyu atongwa nenyaya yake uyu tozovasamona kuno takuzotarisana zvavo zveutsi nei kuti paine tumbudzi nemakwai. Isi titori kwekupedzisira izvozvo. Nyaya irapa haisi yecustomary court ndeyecriminal court ndo petiripo pano. Meaning kuti mimbuya nyaya inini munofanira kuenda muda tibatsirei. Uruzviziya here kuti nyaya yako inoudzamu kukadaro iwe unoona uchitosimaira manditendera kuti nditsanangura atange kupindura asati vanga vari kungotongotaura havo asati ahake pakuti kudaira kudare but kungodiscasa vari havo vari kudaira uko kunoku ndo kwatinodadaira kunoku hatida inei inozi customary court community court. Vanhu vanoona nyaya muno inini I'm very transparent. Kuti ndichazoda hangu kuita corruption hapeno pamwe kuisazotangira I'm very transparent. Ina handidi kutonga nyaya muno imwe makawanda kudai. Ngatitonge tese kana musuda budai. Handidi zvokuzozi zvakaita zvomukati hazupuwe tonga nyaya iri apa ngatibasi inini anza yandichanyora kuno inobva kwemuri ikoko. Saka ndakaise machaya kuti ari vashoma tozarai ndimwe munotonga amwe enyu ane dambudziko muno ina handitongi nyaya bhozi handisati ndacorrupt. Ukaona panoti mambo inini hendi ndotodai unonga ari inini handina chendoda pedzai nyaya kana musuda budai endai panze ndochisara ndichitonga ndega ini kuti muri muno totonga tese. Ane mubvunzo uri ukoda mutaura henyu inini amusatsanangura sanganai nomubvunzo wabvunzwa chete vanotaura izvanditi zvoda nditsanangura kubva kutanga kwaa muzvizwe mukazvizwa nditi ndinoone zvakaitika izwaiwe zvavabvunza wazvizwa here dairai but yes uribvunza henyu ari kubvunza hasoda kuti imweni muchatsanangura kuno
but awani mubvunzo waabvunza. Kukomera kwavo ndiri kuzwa kuti kune udzamu. Thank you. Ndizvobadzi zvapera ndozvaangaro because ari kuti yo uri kuseka isusu tinogona kusai kutosvika pakudozwa nyaya yako because petiri nyaya itori muno haisi yedu. Hapeno udari tikatibatsirane nyaya kuti tiri kuipedzaka pedzai imwimwe ngatibatsirane ndozoti mwatapedza achati tapedza ndonyore mazita enyu mwese bhako racho rozoputika todaidzana kana kuti yoenda kumapurisa ngatiwirirane muno mupurisa vhara dho gedu muno pati dunotisawo nyaya iyi hatiiguriba hatiiguriba ngoti tikaigura kunyora zita rangu hatiiguriba ngoti ine polisi case mukati ine medha mukati tikatonga nyaya dzemedha asauti kudari tatopisira. Thank you. Hello. Pamusoro changu. Ini ndoti nyaya iyi chizotonga inotaurira kuti yabva kumapurisa kuti ine mapurisa mukati. Thank you. Anyone else? Any contribution? And they do make up decisions. But it's also on the piece of non-disega food good right. Zai Kambira Gawangodum Tsiba Abana. This case is very sensitive and they have been warned of late. Kuti nyaya, the city, the customer, the never criminal enemies. If you are in doubt, even you know clear one police who's imambo. Taiona, aina ayo mosaba. Whoever is in charge, IO, kana kuti officer in charge. Ono nyora tsamba yekuti no enderera henyu nei nayo mberi kuzoitira rini nyaya dzadzipereri pano mukaona nyaya dzetotonga panapa dare rineri ritori paconstitution. All the cases we do here dzinoenda kwamajor street kudistrict major street resident major obva yoenda kumutare kuprovince kunational inozoputika after 8 years indatomenyeka ndatochepera wazi mambo mujeri. Yes, Makasika ine background ngaonimba yokuti shuwa yake yapiswa. Unomboona zviri. Ndakasvika panzvimbo pacho. Akaona kuti pakapisa. Ndosaka ndakati iuye kuno. Iuye kuno. Ini ndakanyatsotaura zvakachena kuti nyaya iyi ine nyaya yekwamambo nezvichaitwa kumapurisa handina uhanda ba. Asi kana maenda kwamambo pane zvatichaita isusu zvekwamambo zvatichasiya zvakadaro zvichapeswa nemapurisa. Isusu handitotangidzi mapurisa. Isusu always pamakoti kubva kune new constitutional court koya supreme court koya high court magistrate court civil court kozoya yedu isusu customary court. Isusu yedu ngekupedzisira saka tikatotanga oda kutsambura isusu tatonyura isusu tiri kwekupedzisira the lowest court. Saka hatigoni kudeliberate on this issue further tatoona kuti pane maelements akadaro. Polisi ndiyo inozotidzosera kuti taivhuruvhaya nyaya yani yenyu maelements aripo they don't hold water itai henyu keroni takudzoka kumambudzi madhakisi nei kwenizo mapana. Saka iwo ndo anoendesa here kana kuti inini ndimakutoita kuti iende senzi yauya kunodarira. Isusu tinenge takuvanyorera tsamba tinonyora tsamba panapa yavanoenda nayo along with the allegation. Tine nyaya yanga yauya kudare kwedu but isusu taona kuti nyaya iyi ine maelements kidnapping, arson, attempted murder nesuicide. Saka taona kuti sedare riri pasi we cannot deliberate or handle it. Saka takuirifaya kwamburi officer in charge. Mune makuenda kuna officer in charge chimani mani niine tsamba iri kubva kuno kuitira kuti whatever resolution yavapasa ikoko reference yacho inodzorwa kuti itai henyu nyaya yenyu kuno kuti apedza kana kuti tangoona kuti muite
depending nekutaurirana kwavanonga vadii, but chetisingagoni kuita ndechekuavhara kunze yozoita unga mota inozodhubuka ende futi unoziva kuti anozoiomoka ndiani ivova kana kwamambo yakozi yakatoenda kwamamukazeyakazorikwamo zviri kubuda muruziva kuti pana nyaya yerudo buda ina mambo ndo mabuditsirwo endinozoitwa futi ivo ine zvokukakwa matudini ndini ngayominda mangala zvemuno kuti mwati yopinda ndini ngachaenda nayo ere tsamba ndiyo munopa hatidaro imimi it's okay. I think point ndewandirukizwa munofanirwa unga tinokupai mupurisa wedu nyaya yanga yauya muno nyaya yamuno kwete yanga nyaya taanaya muno but tisati taenda nayo mberi taona kuti hapana were zvingada ikoko kwenyu chitivheni apa kuti inovheneko iwo ndo anotaura kuti aiwa mupurisa wedu anenge aripo tsamba tanyora urikuzwa makakasi tonyora tsamba panapa moenda nawo mbuya nyaya yanga yauya mudare medu asi mambo vaona kuti inenge ine macriminal elements chizwai iyo ava vochidini uyo haagoni kuzotsanangudza zvakakwana kudarikani ipi mapasina kudzoka mumashure mukatoregedza kuenda nayo nyaya iyoyi mberi ini ndokusungai polisi yacho futi ndokusungai tinenge takukuchajai neinozi obstruction of the course of justice maakuda kutadzisa mutemo kana mapurisa kuita basa rauya patafura muri kubazwisisa saka dai mwaidomira mukadai mwakatomira muri kumba the fact that mwatoya nyaya ine yato muno yakutoenda yakadaro haichadzokeri kumashure iwewe nyaya yako hatichato deliberate on it kusvika yakliwa polisi yadzoka tapasiswa sedare kuti tiite ndope tichazokuti udini utaure hausati wakutaura because nyaya yako tati mudare muno hatisi kuchato ndikatoita nyaya iyoyi kudarika petasvika apa yatomoswa yonini pamusoro iwe munoura umokuyambirwa zvendataura zvakazviri very precise iyambirwa endatokuti ava mbuya ndikusiriswa nokuti kana mukororo uri kubveimurudomari haana wachaanoziva right saka tinongogumirepo inini ndozvandapindura kuti kupomera kwavo nhezvo nekuti kana inini ndikakutora yanditi nhamba imuona pakatsva ndo pandandide kusimudza muoko ndichide kubvunza kuti sabhuku vari kuti ndakapaona pane here pakatsva uye ndingasimuka here kumba kwangu inini kuamba kuti ndokumhatso kwavo ava ndosvikaiotati nyaya unotaurira maenda nawa nguva yauri kudai kutaura akaika uri kuona nyaya tiri kutaura pane vakazodzima moto vatazodaidzwa vanhu vacho kuti waripo vanodaidzwa iwe nyaya yaka iwewe you are very very selfish une problem ndo yakukupinza problem uri kuona mukomana abva panapa uyu waende kumachaya une dzungu rakafanana nerako iwo rekuti una anhu anokutambisa frandi anokunyengedza ubva unosvuta mbanje sokuzi iwe kambuya iko kako kafikise unokatambe dopiso ukatora ubva wamba ukavharira mumba wakadai kambuya iko kako ukagadzirise bhozi akaziba kakambondida iwowo iye haazi uda kuzviita akatumani iwewe izvozvi zvinhasi toona kwavari kamoto kadiki diki zinyekera mberi nyaya iyoyi yatopinda mudare dare riri pamutemo izvozvi zvayakutozikanwa nyaya iyoyi handina mamisire endichaidi ndikatoivhara nyaya iyoyi ndautozi ndiri corrupt kunyemba because iyi mhosva yakatoparwa ende muvhillaji mangu muna sabhuku atoiunza kuno
hatichina takutongoendesa mberi. Mapurisa ndiwo achatiti alright keroni kana kuti anotoda kudya kwedu kuiwo mambo hatichatodi kuona bhozi papane unhafu hunozotoeuza mambo hapatori nachekuba yese ndiro sapatina yato yedu ini ndototarisa ivo vane dzavo dzavanotoonawo kuti iyi hatigoni kusunga munhu. There are cases whereby you commit a crime like unenge wakanganisa kazviri immoral but zvisiri criminal. Ndoko munogona kutadzirana zvinhu zvakashata zvokuti tikazvitaura mudare muno muda ndo zvaakaita akaita zvakaipa munhu zviri immoral isn't it? Hazvina kunaka. Then uyo obvaendawo mapurisa obva ataurwa mapurisa kuti yes it's immoral but not criminal. Uyu munhu hatigoni kumudii kumusunga. Ndidzo maimmoralities iwa ndo anodzoka kupi ndo itinozotodawa iwo zvinhu zvisingasungisi mapurisa asisu netsika yake yedu zvawakaita hatidi ripa mbudzi ripa mombe ripa chakati asi kumapurisa yaramba. Iyi manje iyi in as much as it is immoral it's criminal. Saka isusu manjeka hatigoni kuita deliberate on it because tikuona tine macriminal elements anoda kuti akliwe nepolisi. Saka ndo kwamava kutodini munhu kwamava kuenda tinokupai mupurisa tiugadzira tsamba youtagadzira tsamba paende rabastendresaadipaitimusauro avakasaini wotoenda nayo iwowo wozotaura zvinhu zvese zvoruda kutaura munomuka unonozvitaurira ikoko. Taurai mberi. Ndakatombotofonerwa ndiyena mukadzi uyu zuva rakangata abve kurufu pakaitike mukaufana kuti makambokuwafanana obva andifonera ngati atete ngomhanya ikiye kuno darariari makamangararianandomba namasi ndobva ndabvunze munin'ina wangu wanga ari kuno darariari akutongwa here akati kunyeperwa hakuna dara ndobva ndanyarare ndobva ndatogara ndagara nomukadzi ati akumateni afona futi mauya here ngati wandina kuyapo atinatonatongwa sandirojekti racho ngati madzako uno ndaide kumutsika-tsika muzotoite madare ati amairi mende kujeri ndichauyere pambiriripo ende chomutsika-tsika ndichauyere muruzvidzwa dare ndinoipedza here ngatijeke zvimwe zviro zvacho ngatisada hamutauriba ivivika pana anhu ese ari panoka ndimi muchapuwa nguva yekutaura kana muchitogona kunyora nekudhirowa muchadhirowa but it's criminal. Hamuchemwi Tori mhosva yamuri kubara iyo mhosva iyo makakase tora munhu oende ngaande kunze kunze ate munhu iye musamurekera achienda papana zvangotoita izvo ziraiti nao ari kubude kunzo pandoda kuzvurira chiendai kumapurisa mataurirwa chete mbuya sungai muende kumapurisa saka panenyeisina mugadzira mapurisa unonga uchitatogadza tsambava wenda unenge wautoenda nawo mumhanya yoenda pachioripota kana pabhesi uchitora nawo mumhai vanenge isiri yavo yakubva kudare saka ikanga yabva ikoko ichadzoka futi turuwani ndio chaiotitauri nyaya iya yachangamira yadiri
yauya ndo chatitaura kuti yazi zvakati tirudai because iyo correspondence ichaitika from there it will come through kubhadharana zvimwe iwo wandidai nditirodai isusu nyaya ikanga yauya kuno kuma you cannot drop macharges nyaya yakudare muno tinenge takutoitora yaamhosva yakutoenda mberi inogona kusvika kuhigh court